Ndaitwa maiwei ndogara muBangeti pahouse number 925. Ndine vana 2. Ndakasiwawo nemurume akangonditizawo, akangonditi ndiri kubuda ndikuenda kubhengi. Ndatova ne1 week ndichigara ndega nevana, handina kana chikafu kana pekutangira nevana handina. Vana vacho vachiri vadiki kana pekuti ndine sitati yekutangira handina. Saka ininiwo ndaitokumbirawo kuti vanhu mundibatsirawo kuti ndoitawo nekuti ine decision yangu yandinayo. Apa izvozvi ndiri murodhi ndiri kuenda kwamwene vangu kuzosiya vana. Ndo decision yandanayo kuti ndakufungawo kuti ndimbosiye vana kuti nditsvage basa ndione pekutangira nevana. Nekuti pari zvino handina kana chandinacho chokuti ndingatange kuti ndigare nevana ndirambe ndiri vana even vana vachiri vadiki havo. Asi decision yangu ndafunga ndinosiya vana kumba kwaamweni. Apa wanenge anzwawo kana kuri kudiwa munhu basi kana any job zvaro ndibatsireiwo vanhu vaMwari. Saka ina hamuna here zvamuri kuzivawo maererano nekufamba munombotsvagawo here kumafoni inini ndakambofonawo pafoni yake, ndaifona foni yake yairamba ichiramba mazuva ese yanga isingaite. Iye akapedzera kundifonera musi weMonday paaenda kuChinoi akandidzoti ndikurara kuChinoi ikoko mari haina kuita kubhengi. Then kubva ipapo foni yake haina kubvira yaita, akandidzoti ndavharirwa mubhengi. Kubvawo ipapo pandakataura naye musi weMonday kuma9 foni yake nanhasi haisi kuita. Shamwariwo nehama dzakewo makamboedza kudzibata. Nhasiwo ndo pandafonera munhu wekumba kwano waanofambidzana naye wacho, murandakadzi mukadzi wacho mumwe ari kufambidzana naye. Ndafonera amai vake vemukadzi vakataura kuti zvinhu zvaakaenda kumba kwaamwene wangu ndokwaakaenda nemukadzi wacho. Sama muchizviziva kuti pane umwe here mukadzi kana kuti? Inini handisingazviziva, munhu ndaimubvunza ndakambomubata effect nemunhu vachidanana ari mameseji andakabata achiti igirlfriend. Ndobva atoti aiwa handidanane naye, anga igirlfriend handitombodanane naye munhu iye ndakatoramba naye mukadzi wangu. Saka nyinyi mazotsvaga nhamba ine chekuita nemukadzi ndizvozvo ndobvunzawo ndopamaudzwa kuti vanenge vatori vese. Ndopandaudzwa kuti vari vose vaenda kumba kwaamai vacho, kwaamai vake iye murume wangu. Ndiri kunyanya kuda basa kuti dai ndawanawo pekuti nditange start ndishande kuti ndione kuchengeta vana vangu. Ndine shuviro yekuti murume adzoke kumba, but pandakabvira pareba ndichingoramba ndichingoti murume adzoke. Saka pari zvino handichada hangu, ndakuda hangu kutsvaga basa ndichishandira hangu. Inini relationship yangu naamai wenze kuti murume akauya achida ne10 achiti mwana aita mota pahuro da unosvina kwarare hospital ndakambatsira nemari. Saka kubva ipapo mari kana uchadzoka haina zombodzoka. Mukadzi wacho mararamira kuita nevana zvavangooma hazvo. Ndo pandakangomuzivira ipapo kuti ndiye mukadzi wemurume akazotora mari kwandiri achiti mwana arwara, but mari yekumba inosvika. Kupedza kureva kuti hapana mwana airwara here? Hapana mwana airwara, akatouya akatondinipira kwakuri kunyepa. Saka adzimai vacho muri kuti nemi mari hapana mari yaidiwa kumba? Hakuna mari yemwana yaidiwa yeurwere wemwana, uye nini mari yacho yakatokweretwa handisingatombozwi nezvaindakatozoshandiswa kwamai ava kutoyo kwandiri vachitaurawo kuti baba wakatora $90 kumba kwavo. Already mwana mota anga akamboita zvakasi, mota raratopora kudhara pawakaenda kunotora mari yamai ava. Saka kuti paita zvinhu zviviri, murume wacho hachawanika kumba, at the same time vakakwereta futi mari inofanira kudzorerwa. Ndizvozvo. Saka pamabatana kuti muende kunotsvaga kuti mungawana sei murume. Ndatobatana nawo nekuti niniwo ndakuingwa kumba ndini nepolisi nevanhu vacho vakakwereterana mari naamai ava. Ndikanzi mimi ndimi muridzi wemurume, saka isusu takutonovharirawo imimi kusvika murume wenyu adzoka, nekuti hapana murume paangakwerete mari iwewe mukadzi usingazvizivi. Vanenge vachida kundibatsirawo nhamba dzangu dzinoti 0772 544 843.